manje uchakurarira usiku hwese chinai moyo izvozvo watokumba ngatopeka saka gore muna mamuri kufunga kuti mungarime pakaita sei ndikangorima changu icho chidhunduru chamunosingori nditengera mbeu ichocho mukanditengera mbeu yechidhunduru ichocho nefertilizer sona mune matondigonera Tsungi mama kumazuva ano uri kuita sei bebewe chinai mama ndakuona iwe makusendwa breakfast yadhedhi ka wanga wakangoisa chingwa nepoloni chete koliva nebhekoni hamusisinai zvirimo mama haufanira kupota uchidaro iwewe ko imbwa ndiri kungoona usati wamboisa chikafu kudanga kwadzo ukuku ko 5 kg yemabhonzo yandakatenga isiwewe irimo mama unofanira kuita uchikoshesa imbwa idzodzo ndo vana vepanapa vamwewo futi vavakatoinga kubasa iwewe kuona kuti wapa imbwa chikafu chadzo zvakanaka nekuklina mudanga madzo ende futi imwe nyaya ndeyekuti kana asheka lunch box yake uri kukanganwa kuisa fruit iwewe ndanchiita ndozodzoka achizodya nevamwe kapanapo mafutatu kuchikoro kwava vatori nefruit time nesnacks time saka mafruits nemasnacks hazvifanire kushota mubhegi remwana ehoi mama uburitse futi oxtail mufiriji ifano defroza bhosided vada kuti tivabikire sadza neoxtail manheru ehoi okay asikana anoti vane vachita sema vana vadiki vanenge vachida kudzorwa zvine inini mwanangu ka handichada ndatosunga mikwende yangu chidaro ndibate bhazi rahwani pambara makutofunga kuti muda izvi orit aiwa rege ndikurongedzere imwe pasu tinotenda mwana ndingakutarisei zvemuroro maoxtail mazai chino pamwe agere zvavo vari kudya zvavo shuwa mwana ari munhu isusu kweduku tichingodya mufushwa nyama dzichiita dzekunzi nemapuseni nemani nemapuseni ya munobetsereka izvozvi zvikabheji roriri munobetsereka mazuva ano kubasa kwemwana wenyu hakusi kunyatsobuda mari ende pairi kubuda futi ane rimwe ziloni raakatora so ziloni iroro riri kutotionesa moto saka imi pamunosvika ikoko munoita habhajeti handiri mukuona onyenzi dzandakuisei apa munoitawo 3 weeks nadzo idzodzidzi kabheji munosvika mukada mumbodya richiri fresh rakakurisa semunhu 1 rimwe racho munoita mufushwa then mafuta ewayaya munonokwanisa kuti mushingirire after 3 weeks panotambira mwana wenyu ndozonoti ndingakuitirei sei nesouth ish munoita futi 3 weeks nekuti zvenyu zvekuswera muchikumbirana nevanhu vekumaraini munonyanya kugova stereki mama zvekugova izvo mochitombonomira 3 weeks nesouth ish mwana wenyu ndo paanenge achitambirawo ndobva ndazokuitirai imwe plan ndoenda nemafuta akahafuka kudai nemwanangu zvinhu zvacho zvakatotiomera mama musambotiona tiri kuno kukuguta moti zviri kuita hazvisi kutomboita zvakatotiomera saka ipo pandatongoti titongosheanawo mungonoona pekutangira 3 weeks dzichikwanawo ndozokuitirai plan unototenga kubikotu maonyeni yakatokurei onyeni iyi mama munotobika katuu iri sei munotobika katuu munocheka nepakati so motobika katuu zvapasina kana domasi nai mwana zvemadomasizvo yatova luxury mama ndiri kukutaurirai wani kuti pakatooma kunoku kutaundi kwatiri zvina zvina kana kutombotimirira mushi mwana wenyu haasi kumbotinyatsotambira mari yakanyati nekuti akatora loni
saka pairi kuuya futi mari yacho iri kubva yatopfuurira ichitoenda kuloni. Ko zvino kana ndadai bhazi racho ndokwirani. Pakauya tete apa marubwezuro ndakaona vachikupai mari handiti makasungirira iyoyo. Zvinoenda piwa nemumwe mwana naye mwanangu. Ndouyo ndokwidza bhazi. Andi akati ndechigayo nei. Ndiri kutoti ndeyemberi kai. Hatina kumbengeta zvironga izvozvo nababa panashe. Nababa panashe tasina kumboronga izvozvo isu. Hame wako chironga kadai mwanangu. Ewa, regai tichitotsvaga plastic tikuisire. Tikurongedzere mai.